asi ndikuona sekunge mango ndititadzirei zvishoma muchandipa mukana wekutaura pano uye wekubhadhara zviri pano. Mushure maizvozvo ndiri kuti munenge makasika kundipa mukana ndanga ndichida kupedzisira kuitira kudarika wese wanofunga kuti vari kubhadhara pano. Dr. Watorere Mike atili kuvhurikidza kwaregerero tinozongomhanyawo kaisusu aiwa munatiregerera munhu wacho ndowe magirazi ava ndowamhanya. Saka zvisinei ndichambomhanya kusvika pandiri kusvika. Commitment yedu itada kungoirijusa zvishoma kuitira kupa vamwe mukana wekudarika, asi kana wadarika musanonoke kutidzosawo pano. Isusu tichatenga zvatakabata izvi nemari inokwana kuita 3,000. hanzizvo ndikana vangu vachakadzi musanonoke kutidzosa kongatibva ibva ndobva imadzoka dokotera tiyo. yes ai kuruza ndiri kuburitsawo baba next week. tozozo ani dokta vangu vachiti munhu wese ari kungolonja ari kuburitsawo baba. saka ngatiite combination combined album launch patongose ponga pakona bhemasoza. saka uyo anozokurumidza kukushedzai next time inini tinouya nakusisi tell. Saka 3,000 kandipowa Dr. Mirai kuenda unogara pasi. Kana vanetsa vaonzi veocheya vagare vari kuno kuitira kuti zifambe zvakanaka. Mr. Spana turanga mwiri yachamba sorry makadiko tichingoti nakigwa ai uri kunakigwa here nebhama